Right. Guys, tadzoka nenyaya nezuro yatakasirira nezuro iya yebarika. Ndo yatadzoka nayo. Nyaya yatakasirira nezuro iya yebarika iya. Ndo yatadzoka nayo iko zvino. Tongoti pachipamwe. Nyaya yebarika iya yazuro iya. Ndikutrai kutsvaga. Ndikutrai kutsvaga. Vaiti vari kuda kutaura nyaya yenhingirikiri nezuro vaiti varimo mubarika vari kuda kuzama kutaura zvino handichavaoni. Handichavawoni. Yeah, Evangelist Deborah, very powerful. Very powerful. Evangelist Deborah, very powerful. Very powerful. Inichagovaona vazuru vaya. Chagovaona. Manamba achawandisa. Ndichavaonini. Guys, ndichavaonini. Ndichavaoni. Anyway, tongoenderera mberi guys. Nezuro takanga tichitaura nyaya yebarika. Anditi takanga tichitaura nyaya yebarika nezuro. Tine vamwe vanhu vakanga vachishare panapa nyaya dzebarika idzi. Anditika kuti barika is it a good thing or it's a bad thing. Zvakare numbers adzakawandisa vanhu vafona pakawandisa vanhu pane mamwe message anotombovhura hobho. Saka kuti ndichaziva kuti ivo vari papi and handina kudziseva patoipa handichatosivi. Right. Saka ngatingokontinyai mberi kana varipo mucomment section vaya vanezuro vaida kutaura nenyaya yebarika vakandisi inboxira. You can still call. Regai ndise number. Anditika kuitira kuti alright, vari kufona. Hello? Yes, Abusopur. Yes, kani gogo. Muri kufanira nyaya yesho here kana kuti muri kufanira mzukuru wenyu? Oh, ripa live. Sorry, bye. Alright, ndofanira ipanapa ndadona panapa. Okay, bye. Alright. Right. Hanze peki makuwa. Aiwa, hasi makuwa. Isa tite makuwa isi pano. Tite makuwa isi pano hapa. Aiwa, tite makuwa. Right, guys. Nyaya tiripo, nyaya tina yopana hapa. Inyaya yebarika, guys. Nezuro chakanga tine vanhu vaitaura vachitiwa mwari mubarikawo. Vano barikawo vamwe vachitiri kuvafaira vatojaira. Pane mwana kufona yachitikwa i4 mumarriage mavo. Ende vari 4 vakadaro. 2 vanowirana zvokunyepa. 2 vanogara vari 2. 2 vanogara vari 2. Zvine imwe yaya. Handimaona kuirana chako hapana. Asi kuti titi kwaofa kwaita tojaira totongogara tirimo. Poitawo umwe mukadzi uya. Right, pabva paita call okutanga. Regai tibve tatongogamuchira call yake. Kola, hello. Alright, amene zvaitika dona. Right. Baba vaitawo kola vakabva vadzokawo vachitiwo vakavigirwa mumwe mukadzi rikaitwa barika murume ango mukadzi wechitu wangu oramba kuti murume wava vate navo vakasvika pakunzi boorai penti nemurume kuti ndikwanise kupota ndichirara nemi nepaburire penti kuti murume wanga ohla mukadzi mudiki wanga asingabvumi kuti avate mukadzi mukuru vanzi vaivata pambedha umwe chete antimaona pambedha umwe chete ndo pavaivata saka murume wanga asingasabvumi. Kola, hello. Hello, Sis Melly. Buri sei kola. Kuchi masera zvakanaka. Waswera sei muningi? Nezuro ndakambosama kufona but network yangu yainetsa. Alright. Ini ndautaurwa nyaya yangu yebarika. Alright. But I don't know kuti ndiri mubarika here kana kuti ndiri small house. Alright. Zvakaitika ndakasanganawo nemunhu wangu. Munhu wangu anga ane munhu wake. So inini at first I was in love. Munhu wake ezini mukadzi wake. Yes. Okay, alright.
so ndaingodozve mari. Later on it became serious. Ndakazotanga kumuda because asikola kaundikapinda nekungondisetsa here waida keshi waida mula andisikuda kunyepa ndakutaura chokwadi Sis Melly. Ini ndandakateya mari because imbinganyana. Okay. Atingazomutedu zimbinga. Asikambinganyana. So exactly. Nekufamba kwenguva zvakatanga kunakidza and the guy showed me love. Ndakatanga kudiwa kusvika ndazoita nhumbu and the wife found out. At first akangoti it's okay, we can be a family. She even insisted ndirorwa nemurume wake, of which marriage ipapo nemurume wake it was not on the table. Okay, hold on Kola. Are you saying kuti wakati wadana nemurume mbinganyana uyu ndobva mukadzi azviziva? Mukadzi ndobva azviziva? Yeah. Azviziva mukadzi ndobva akutsvaga iwewe? Yeah. Akutsvaga iwewe ndobva ati chiuya urogwa kuti gare tese? Yeah. Not to tigare tese as in the same house, but uite mukadzi wake wechitu. Officialize everything. Yeah. Why did you ask her why she was, asking you kuti uite mukadzi wake wechitu? Akaona like the way, like patakasangana. The first day, she confronted the husband to choose between the two of us. And the husband akamboramba. But she insisted. Murume vazongoti kukudai mese ndokudai, but kana uda kuti ndikudzeta wandoda chefchecho ndiani. Then he chose me. And total love taidanana. The second thing panga pane mwana, so which means it was serious. Even akada kuti siyane, there was no way. Mumanga matoni mwana. Exactly. Ndozvakaitika in my case. Okay. So hapana mboita dhudhu here panguva yekuti gulazi vaimbouya vachiti kuzosvika vati chiuya uchirogwa nemurume wangu. Hapana mboita manguva yedhudhu here? Sis Melly, panga pane drama. Vanhu ava ndikuudze kuti they are way older than me. Vese mukadzi nemurume. Alright. Ndakatoroka slay queen. Aha, ndazviziva pawati ndaida keshi ni angari mbinga udo wechidiki ndikati only slay queen chete iwe. Ndoroka slay queen zvangu, but so amai ava mazuva ekutanga she was so nice, Sis Melly, to extend kuti she would buy stuff for my son. She would come kubasa kwangu vogoswera vakagara neni the whole day. Takutange shamwari neshamwari. And people around me vachingoti iwe be careful. But ini nangu ndiri munhu wekuti I give benefit of doubt kumunhu. Ndakangogara nangosviti kana vane chavakashata chavada kuita amen. Ko what if she mean it? And ndaizvininipisawo ndichiti ndinadakanganisira mukadzi wekuti ndibva ndamuchenamira or whatever. Plus age wise vanhu munhu ndaingova respect amai vavo. Vachuya vachitengera chikafu sometimes vakauya kuflat kwangu vakwana kana fridge isina kuzara vainotenga grocery. Uchitodla? Ndikaregedzere nhai Sis Melly tatonotenga tese. Okay, ndafunga chikafu chakaningirira chakabikwa. No, magroceries emba. Alright. This is tomboti ndinaso. Mangwana vaigona ngofona vachivava zvimwe zvekuti vaishaya kuti kuti ndakanganisa papi. Maiguru vaya vachecha vanenge vagwa nemurume kumba. I don't know kuti ndizive kuti brain dzavo dzainyatsoshanda sei. I truly don't know. Alright. After 2 days voyoti I'm sorry. After dzimwe 3 days futi votanga futungano kudaro. Sometimes murume wacho nanga kuti akauya kuflat kwangu aiti ndikupunanirwa nezvinhu like ameno zvinge zvikuroyana or something. Okay. Kwa muviri wake wainanaigwa nezvinhu zvaasingaoni. Akangoyamba kwangu chete. Asi iwe wanga usingananaigwi? Nothing. Hapana chandaimboona in Sis Melly. Alright. Then after some time zvazvanzi zvapera. My guru sometimes create stories mamwe kuti unoshaya kuti zvabva kupi. To a point yekuti one day vakatedza family meeting kumba kwavo. Hama dzavo nedzemurume wavo vakati mainini vandifonera and mainini vakonfesa vachiti ndakakudyisa
she said a lot of stuff. Kana. That day she just called official ndaitoenda kunhamo ndikati kuti handikwanisi kutaura name right now, I'm going somewhere. That was the only call yandakaita now. But to my surprise ndakazofonerwa nemurume wacho namanheru achipopota kuti hey ungatityise and so forth. And I was just surprised kuti kana makakwana imimi mukagariswe like dare. Then inini wachinoda the accused, I'm not part of the conversation. Then move from my conclude zvamunenge muchida kuita. Then the husband vazonoti ari kupusiswawo zvake. I think takapusha 2 years pachitika drama reseroro. Then to an extent kuti maiguru vakazongopa murume wavo futi alternator mekuti choose kuti inini here or her. The guy vachoose futi inini svika nemukadzi, I'm going for divorce. Alright. Mukadzi aigara achimuthreatena nedivorce because like she had a lot to gain. Alright. So that time murume ndopakangonosigna madivorce. That's how they ended things. Ininiwo vandasopromotwa so far ndiri pafront row. So I don't know kuti ndiri mubarika here kana kuti aneni. Aiwa usisiri mubarika handisina iguru vakatozoinda here iwe wakatozosara wakatovatorera zvemurume. The shadow yavo inogara iripo because after the divorce vakashare zvinhu imba some of the assets. Mukadzi anga asina mari, so the husband ndiye akamubuy out. So like now we're staying in the same house that they used to share. And sometimes anomboya aistay nemwana wake wana akaenda nevamwe. Okay. We have a good relationship nestepson yangu, but ava vamwe tu vanogara navavo, if they visit panotoita muromo. Okay. You get accused but zvimwe zvausina kuita, and sometimes vanhu vacho vakauya unenge uchitosvika kuti mwana ndomudza kuti usabata apa here kana kuti kana ukasumuka kana uenda kukitchen Sis Melly, the child anokutera. Ukaenda kutoilet anomira padoor, ukaenda mubedroom zvekuratidza kuti zvezva mwana atumwa. Okay, ava vari kugara namai ava kana vauya ndo vanenge vachikuteverera. Saka mumba mako iwe vanenge vachiti kana ukaenda mutereti vokuteverera mutereti kuti vaone. No, last time wacho akatomboya hangu vandazviobserva ndikati abo. Then the other day ndakabva kubasa vandaenda mukitchen vandaona atera vamwa kapu yemvura vandanogara mudining. After 30 minutes pandakasimuka futi venda kunobika vatera futi vanorova imwe kapu yemvura. Pandakaenda kubedroom like kuspare yemwana wangu, they share the bedroom kana vauya vanoti pfeye magombezi kuti anga akurara. Ane makore mangani mwana wangu? I think she's 13. Okay. 13 14 somewhere there. Alright. Ava mai vakatowanikwa? Pandakadzokera kitchen. Mai vakuru vakatowanikwa? Havana kuwanikwa but vari murelationship. Zvekuti zvinotaura kuti zvekutofaya more than us, but she still wants to be involved kuno. Whatever chatinotoita isusu kuno. Unotozvizwa vachizvitaura. Even my neighbors. Ko vanogozvitaura vanenge vachiudzwa nani? Vanenge vachiudzwa nani? Maybe I suspect kuti mwana wavo here ari kwandogara naye, because nyange ukazoita ko good bond nemwana at the end of the day mai vake ndimai vake. Ko haumbosuspected kuti murume wako anogona kupota achidzokerako achibirira ko achinotaura? Pane bad blood isingatomboita yekuti havaonani kana kupinda muwandroom. Okay. Saka mwana ndiye ari kutora manyaya achiisa kuna mai. Okay. So in some cases, Sis Melly, pamwe isusu tumasmall tinenge turi willing kuti zvishande, because nini amai vapanga vauda kurambuka nemurume wavo ndakatombomirawo nemanga kuti please musaseparate, because zvikuda kuti officializwe it was not part of my plan. Saka iwe wakazoramba naye wakazorogwa here? Akatumira rora chete, but official asati anyorerana. Okay. Matove nenguva yakadii mugere mese? This is our second year, but tese for 10 years, 10 to 9 if I'm not mistaken, somewhere there. But this is the second year mugere mese? It's too early.
it's too early to tell because hatred yavo yekuti havaonani mu1 room iyi ipapa pamunin'ina ndoda handidi kukuvanzira munin'ina wangu wauya pano ukabuda pachena hauna kuvanza iyo yekuti havaonani zvekutosangana mu1 room. What's the catch? Vanhu vane vana vese zvokuti hamuonani kudaro hakusi kuvengana kwokunyangirana here uko because kana pasisina chokwadi chiripo chokuti there is nothing hapasisina ka these guys they shouldn't be enemies. They shouldn't be enemies. Yeah, I think the problem ka ameno pamene ndoonawo hangu inini ndakatarisa neyavo pamene ndakutarisa ndakatarisa ndakarerekera side remurume cause ndewandogara naye ndewandoona. The problem inonyanya kumurwadza one but divorce but of which mukadzi uyu she got what she deserved hapana paibudo vari empty handed. Alright. One. Then second, mukadzi uyu she wants to be involved even vasisiri vese she still wants to be involved muupenyu hwemurume like family wise friends wise even matiri isusu parelationship yedu isusu of which that's why she uses vanhu vari close to us like vana vake. Yeah. Right. As much as pachiri 2 years pachiri trick 2 years nin'ina ndikunopera pachiri trick zvapo ipapo but ndezvokungoti iwe ugare uchingozwa kuti iwo wakaendesavo mumwe mukadzi unogona kungozoendiswawo unogona kuzoendiswawo nomumwe kana kuti mukadzi uche even though vakarambana divorce ikatoitwa andiona unogona kuzongonzwa kuti hazvina basa we start afresh zvakare totangazve panyuma vakatomborambana vakatodivorce kudaro zvamwari chaizvo zvamwari even amai ava vakada kudzoka in the picture handina problem navo. Alright. Okay. Cause nini kutozoona ndiri full time housewife ka apa 2 years ipapo handikurira ndikumbozama hangu kuchimhanya but chinombondiremera. Chii chinokuremera chena iyi munin'ina kuti iwe wave mai vemba wakatogara ugere namaviri ako uri mumushuga? No, it's challenging, Sis Melly. I've been staying alone for a very long time. Izvi zvekugara nemunhu 24/7 ndakunotisawo mamistake yakunotisawo my mistakes. So saka tumafights kwatovepo kudhara tukunetsana totovepo? Hapana mafights. No, ndinongozvifeel hangu kuti maybe I'm not doing it the right way. But kuwirirana handidi kunyepa mwari anonditonga handidi kunyepa even zvikanzi zvatadza kushanda ka maybe zvingatotadzira kusaidi kwangu because mind you kuvanhu ava munhu muhombe zvekuma60 no kuma40s and then I'm still in my 20s kuma20 yeah ndikuma late 20s yeah kuma late 40s manje haana mwana wezera rakwe here festibon anaye Sis Melly but ndotongomira nditoshongera jende kazvekutoti ndini ndatova mai hapana. Hey yeah. And another advantage andigare naye mwana wacho. Alright, ari kuna mai kana baba vacho they never stay together. Ambouyi here kumba anombouya we more like friends and Sis Melly nyangu ndiri munhu wekuti ndakarerwa nevanhu vari ngatitiko my extended families so kuconnecta yangu nevamwe vanhu zvakadaro I think ndokwanisa kuconnecta and age wise of sometimes an advantage because ndoclicka navo vana vake zvinonzwanana asi 40 late 40s that means wakutongoti 50 tongoti wati late 40s zvezvokati late 40s ikatoti kuda 46 47 48 49 50 but haasi munhu mukuru haasi munhu mukuru stereki zvekudaroka saka iwo ora isi tisi mafoti acho isusu unoti iwe denda ndiri kuda kunyengwa uldo iko zvinezvi ndingatedza kunyengwa uldo here nechimunhu chiri kuma 24 25 angataure shuwa zvinogona kusaka unongati mafoti asina nyanya kukura munhu ushu zvokuti murume hanzi anonzi murume hachembera anozviziva anosvika kuma50 chako achingori zvokuti anonokunongera chi15 years ane 50 years akauya nacho varume havakure tikutaura body wise but brain wise Sis Melly kapane patombotadza kuconnect
because iye angachida zvechikuru anenge achida zvechikuru iwo unoda zvechidiki. Pane pamwe panhu pekuti pamwe ndoda kutomboitawo zvesnapchat ndivhairaona bheya wangu online nenda kufunga kuti aiyo anogona kuzvida Smeli but ndozofunga kuti makazini anoti kudii kana inini wacho ndotozvinyarirawo nesnapchat yachina kuti nei mwari ndozvimwe zvachona izvozvo but tuntu diki diki hato tinomboita tichindichallenjawo. Asi panyaya yekuti hako handidi kuti ndireve nhema dzokuti uchiri mubarika nokuti wataura kuti divorce yakaitwa vakatoshiyana zvinhu nepakati umwe akapuwa zvake umwe akapuwa zvake handitika saka zvichireva kuti kudi divorce pafea tichinotaura chokwadi pamutemo divorce yakaitwa zvayo ndiwe mai vari panyanga apa. Asi zvino ndohwakukuhlira iwe kuti iwe slay queen unozogara here mumarriage iko zvino mutu yezwa kutoti uri kutofila hit wakuti wakutsva mumarriage umu unozogona here kulasa dzimwe 5 years akachitanga kuti murume handichadi kuti upfeke bamshot unozozvigona. Sisikara ndakambokwanisa kusurviva 2008 paZimbabwe ka marriage zvidiki uchashingirira ndogona ndoshingirira and besides I'm doing it for my son Sis Melly. Okay, besides doing it for your son iwe rudo chego chaigoni munhu unagwe kana kuti zvazvo kungoti ndeimwe yayo ndinarwo because sometimes ka before we stay teseka ndaitombozamuwo kana kuti mbubudzwe kutiwo maboyfriends but pane pavasingakwanise kumubhita so he gets me so I feel like ndinonguva taurako ndinonguva ndotombozvifunga like ndotombochata nevamwe vanhu kuflita yes I do but ndozombozvibvunza kuti what do I gain? Ndoluza munhu wandoda nechinhu chandofarira. Okay. So pakuzvichita ndikamuchita ndenge ndichizvichita inini. Alright. Saka watiwo uri kumaleti 20s that means tongoti pa 27 apa ngatikwise pa 27. Ngatise pa 29. 29. Alright, 29. Wati wave ne9 years uchidanana naye anditika saka that means watakadana nemurume one 20 years. Ndakamuna ndiri mudiki Sis Melly, I think ndakamuna ndiri 19. Hey. Yeah. Uri kuchikoro? No. Wanga watopedza? Ndakapedza chikoro. Uchipiwa ma-presents, ma-gifts? Yeah. Hey. Okay. Hey. But aiwa mubvunzo wako wabvunza ini hangu sokundibvunza kwawaita kuti ndiri mubarika here kana kuti handisi mubarika. Matauriro awaita ekuti vakatorambana vakashiyana zvinhu uyu akatoinda iwo uripo iko zvino handitika kana divorce yakatoitwa iwo mari ikatotumirwa kunobhadhara kuti urogwe iwe zvinondinetsa futi Sis Melly those sisters vedivorce zvebarikazvo antiona vaka divorce payakaitwa for instance pamba imba not everybody knows that and I don't have to explain it to everyone. And from that, how come you gara pamba pembo gara? Sis Melly and do preparation. Don't you remember as much as you? Can I pandenge stars when I am next to what you know? They can do put wakana goods for him. Koye murume wako zvishwa zvakapedza divorce anogara anyway papo. Sis Melly antimunoziva kuti imba isisofone kuti unogona kumbonotenga kakawe womboisa munenge. But iwe kamukadzi kadiwe antidiwa panyanga sekutaura kwaita kuti ndiwe uri panyanga unomuudza zvokuti ina munoti comfortable kamumba makabuda mwe mukadzi uyu chi komadi kutengesa iyi tinotenga imwe kumwe handiti maona. Yeah. After Maria akatora ka kuti abaye mukadzi uyu it's part mortgage yemba sokuti imba isati yapera kubhadhara zvekuti anotenga imwe imba handidi kunepa hazvaimboshanda. Alright. Pamba sitori neimwe option. Alright. Saka probably utovata bedroom futi aitovatwa namaya. The same thing. So ndatakangokwanisa kuchinja. The only thing ndakakwanisa kuchinja before I moved in ndakachinja the paint nekurenovate kuchinja the design but kombeda. Fact of the matter is still the same house. Mbeda ndoshandisa wangu. Alright. Hey. Most of the things ndoshandisa zvangu. Yeah.
but mubvunzo wavabvunza hako kudivhosi yakaitwa hayo asingoti tumistake tuchiripo hacho tumbijana chokuti muchiri kugara pasame house paigara mukadzi uyu ndo pari kunyanya kundityisa ipapapa ende two kabhati iwewo handisi kuona kuti iwewo uri kutaura wega kuti even manext day wakubvunza kuti wai uchigara uri kuona uchiremerwa saka dhati zvichiramba zvingokuremera andiona zvichiramba zvingokuremera andiona unoti those memories will still be there exactly saka ndopacho wati manje wewe imba isati yapera kubhadhakwa imba ichiri kubhadhakwa handichiona saka hapana way apa hapana zvokuita nesimatsvaga munhu anoita take over nethati mortgage iyoyo handika kana mine mari then you go and buy elsewhere andiona that can work besides that hapana you are glued ipapo kusvikira mortgage iyoyo maybe for the next 18 or 19 years imba iyoyo yapera andiona then mozo kuti mukwanisa kuzoitengesa ndo zvitoripo ende imwe chimwe chandoda kugara ndakatokudza muningi wangu handikudo kunyepera nechekudai so gara ako akatotarisira kuti mai guru vanogona kungodzoka anytime vanogona kungodzoka anytime gara wakapatarisira kuti mai guru vanogona kutodzoka anytime unoziva kuti chero ukasavigirwa mumwe mai gura umwe umwe akatouya mai guru chaiwo wati vane vana vakura unoziva kuti vana vachaiko chaiko having a talk 1-on-1 nababa vake vari tu achivaonesa baba can have a change of heart akapesera tora iti ndakutora mai back mai venyu back vana vari kukura pane pachasvika pakuti chanosvika pakugona kutaura nababa vavo feya andiona vachida kunyatsonzwisisa because remember murume ndiye akatadzira mai vavo baba vavo ndivatadzira mai vacho not the other way around dei kuchinzi mai vakahura kana kuti vakaita something else taiti kuda baba vanotaura kuti aiwa mai venyu vakandihurira zvino havana baba ndo vakaita girlfriend iwewe kureason chii vanga vagara vane maskandal pachavo ivo ende akazongowedzero ndirikambasera zvekutoti amaivo vane skandal yavo but baba avo vakazongoitawo munyama vane munyama nekuti vane evidence yemwana havese havana kuchena asi sezvo wati hako iwewe wakazvipira kuti pachero vakazonzi vadzoka maiguru hauna pressure nazvo munongogara saizvozvo then hatinedi zvatinganyanyo kuita zvakawanda si vachida kuprepare ipapo kuti gadzirira kuti maybe it might not be this year, it might not be next year. Zvinogona kuita even after 5 years ukatozonzwa kuti maiguru vai vatove nemwana because I understand maybe maiguru anogona kuva kuma early 40s kana kuma 30s cheko unogona kunzwa kuti vave nemwana wemurume wako ukatozoshamisika uchiti havaona nemvura neoil ukazoshama saka sezvo watako you are prepared kuti chero vakadzoka unotovafarira then it's sorted iripo. Alright muningina iripo saka zvino uchiri kuita zvechisirei kwine achiri kubvuma murume ndozvaanotofarira zvibata zvasiyana ndinoda kutongozvinyariro ndigosha anotoda zvechisirei kwine izvozvo but iwewe kaona wave nevana vakura tototi vana vakozvo wave nevana vakura ka musikana uyu wake musikana mukurushu handiti haangazoiti zvechisirei kwine iwe itawo zvechisirei kwine ka patwe nemusiyana apa iwe you are now the mother handiti wave mai vemumba saka yokuti uchakukwidzana neuyu mwana wake uyu wave nemwana wako kukwidzana kuti mwana uyu akapfeka wigi yake akasvika kumakumbo newo oda uyoyo zvechisirei kwine ngapachitoita musiyano iwe wakutofunga zvokutenga plate nekutenga jira nekurinovheta singi kana kitchen handitoona zvokuti uchaita zvokuti sirei kwini zvatosiyana chero achizvidanga achiona kumwana wake iwewe be a mother wakufanwa kutoita mai handisi kuti chizvibata jangi aiwa hauzvibati jangi handitika but unongoitawo zvinotaridzawo kuti wave momba wave maiwo vane chiremererawo vane unhuwozve saka hama dzemurume dzinoti kudiko dzakatokugamuchira vanotokuda vese avo kana vachikuda mai vake vapenyu vese nababa wake vakatozvigamuchira kuti uriko saka murora uyu mukuru hapota achienda kuna namwene murora uyu before the divorce chimwe chakaita kuti atozonyatso chakapusha kuti murume wake anosaina divorce vaiti vakanetana kuno kumukadzi should go kwana baba wacho vanotukirira okay kwana tezvara alright
So relationship yake nehama dzacho naikabva yatobva avatoonaniwo futi. Alright. Saka hapana hako chokuhla munin'ina chingogara asi isi tangu kuti chingomira panyaya yeusile queen apa uita uchidzora usachirega kuita kobetie nemwana wake because mwana wake ndio yava slay queen iwe nawo wave mai ati mwana anenge achitoti mai nini kwauri. Yeah. Saka chiti mai nini kwauri moita mai nini moita tikombetie nekuti iwe une nzara dzakadai iye une nzara dzakadai bvudzi rake riri kumagaro newewo bvudzi rako riri kumagaro mabrazilian mazhinji awanosvika kumagaro handi kuno umwe uslay queen andiwoziva hangu kuno umwe uslay queen wamunoziva imi kumwe kwamaita muchiri masingle handika uri kumhanyiswawo maybe nemwana wake iwo you try to zvongo ameno ipapapa handichoona. Yeah. Thank you, Sis Melly. Alright, munin'ina waita hako. Thank you very much. Ndiwe rori pa profile picture apa? Wadona hake. Right. Wadona hake. Munin'ina wedu. Mirai pane munhu asenda message ari kuti check. Nyaya dzebarika munin'ina wedu anga achida kuziva kuti okay, we are now okay. Ndichaiposta nyaya yake, nyaya yaisa apa. Alright, ndichaiposta. Right, guys, tiri panyaya yebarika. Andika, saka munin'ina angachida kuziva kuti achiri mubarika here kana kuti asi mubarika. Saka kana uripo, uri mubarika apa, uyautipewo anditika ne experience yako nebarika kwauri kuti rako barika riri kunakidza here, riri kufa here kana kuti uri kuti wedwe musapinda mubarika indakapinda ndirimo zvinhu zvacho hazvina kumira mushe ndiri kutotsva kumagaro zvine mudumbu nekumusana musapinde mubarika kana kuti wakambopinda mubarika kana kuti une first hand information nyaya dzebarika idzi handitika ndo kana wenyu fonai namba ndakapina handitika kana uri mubarika wofona handitika tinzwawo kuti werako barika riri kufa here icontinuation yepati 2 yanezuro because part 1 nezuro taive nevamwe vakanga vari mubarika vaiti barika rinofaya ndofunga 2 vakaiva vakati vari kufaigwa nebarika nemurume akafona akataiwa iye barika rake riri kumunakidza ende riri kunyatsofaya asi akatoisa mukadzi akati aiwa ndiri kunakirwa zvokuti ndipa barika ini ndini mukadzi wokupedzisira zviri kundifaira animaona asi pakazoita wani mai vakatinzwisa tsitsi panapa handitika vakazenge vai vakatinzwisa tsitsi veduwe mai vaya animaona vakati musanyeperwe rekai ndikudze experience yangu yebarika ini ndo vavataurira experience yavo saka uripowo handitika une nyaya yako yebarika yauri kuda kuti utaurewo handitika urimo mubarika urikuda kusheyawo nesu nyaya yebarika yako kuti tizive kuti rakanaka here barika because makare kare edu handiti tichikura barika raiitwa richiitwa barika handiti kunonzi chi vana baba vainda kunopa mukadzi mukuru kuda mombe yekuti mukadzi wangu mukuru ndodawo kuti nditewo mukadzi wechi2 mukadzi mukuru ndiyewo approva but barika ranga risingangoitwi raiitwa kudhara mushure mekunge paine mareasons ekuti maybe mukadzi mukuru atadza kubara mwana mukomana kana kuti atadza kubara handimaona ende murume aigona kunotora kana munin'ina wake mukadzi mukuru unotora kana munin'ina wake onza mumusha handimazviona kuti iwe ndowogara pano wodi right regaiti vadona right vadona vangu vari kufona varichafona futi handimaona kuti todi yesi miya kuti ndotora munin'ina wangu auye pano azogara pabarika achindibarira mwana kana kuti munhu yeye yanga iri hurudza kudhara ukatiti hurudza kune vachi vechindevele vasingazva zvinoreva kuna naCynthia school tinoreva vanhu vanorima stereki vaivai handitika vanorira right ikola yanesura ina kunge yazogona kupinda nesura iyi kola hello makadi Sis Melly ndiri right kuri sei ndiri nani ndachitedza hangu nyaya dzebarika idzi kupa zuro ndatokuzivai pandatoona muchifona ndikati ziro makakoniwa kufona maifona asa ndakuona ngwe kuedhai zuro ndakaitera but yanhasi handina kunyatsoibata because network yangu inenge iri kudonha but ndichatraya kuti ndiye brief. Inini ndakambopinda pabarika zvakaitika ndezvekuti ndakanyengwa nababa vachiti havana mukadzi ende vaitogara nevanhu vakuru saka vanhu vandaigara navo ndo vakatoita kutondikurudzira kutoti uyu munhu mukuru uyu sinzi achiti haana mukadzi
munhu mukuru ndiye anochengeta. Vakatawirirana baba vaya ivo ndo vaiuya kumba vakavabvumidzwa vakapuwa kusvika ndaiva toda kuita zvinhu zvine gwara chichichi asi kumba uko mukadzi anga ariko pandaita nhumbu yangu ndaita nhumbu paya. Saka nhumbu wakaitirepi wekumba kwawanga usingaindi wanga usingakuzivi? Nhumbu wakaitira mota ndekutotatota Sismeli wakaitira pai zvemusikanzwa izvozvo mota. Aiwa havanga vasina mota zvavo, vanga vasina mota. Saka vanga vasina mari, havanga vasina mari dzekuti munhu but waiti ukavaona vanga vari munhu akachinda fani asi vanga vasina mota. Saka kumba uku sezvavanga vasingaendi newe nhumbu wakaitira pai? Yakaitira kumba ikoko because vaimbouya kapamba pasina vanhu mostly ndaitira ndiri. Alright. Vayabata. Nhumbu yabata munyama wandakaita ndeyekuti pamba ndaitoshanda pamba ipapo. Saka baba vepo ndobva vashaya. Apa ndabata nhumbu hapana anga achiziva kuti ndine nhumbu. Ndobva rufu rubva rwaitwa rubva rwapera. Saka ini ndakatozoona kuti nenhumbu yachadi hatichaite kuti ndigare. Ndobva ndakutova kuti baba ko paita nhumbu kapa todii? Vakungotsenga mukanwa paya. Ndakatenderedzwa Sisimeli nhasi ndagara mangwana ndagara. Kone kumba kwacho hakuendeki here. Hanza ndoda kutanga mboudza baba sinzi chigara pamba yefemili. Shurugwi chairo wanga wasangana naro. Ndakaona nhamo Sisimeli handidi kukuudzai nhema ndakaiona inonzi nhamo. Ndakazvara mwana wangu ndiyega mumba. Ndisina kumbonyoreka papreparation hapana. Ndazvara paya ndikati vati inini handichatombosiyani nemi pamuri ndo pandiri pavanditora pavandiendesa kumba kweshamwari yangu vakangoti umbonogara zvetemporari ndichigadzirisa kuti uye kumba mamusi ndabva ndaenda kusikero vabva vaya vakanditora ndaenda kusikero dhuma nemukadzi wavo kanzi munozvisiva kuti ndiri kwere ndini maiguru. Akaziva sei kuti iwe uri girlfriend? Takatosangana navo ava maiguru havanga vakutoziva kuti ini ndiriko kutori nemwana. Alright. Ivo vanga vane mwana mudikiwo? Maiguru ko anga ari munhu muduku here Sisimeli, murume mukuru. Saka iwo pamurume mukuru wose zvauchiti vanga vasina mari wakanga uchideiwe iwe? Influence yakabva uku kwandakati ndanyengwa ndanotaura akakuti ndanyengwa vakati ngauye timuone vakati aiwa munhu mukuru ndiye anoita. Influence yakabva uku ava vazoshaya ndasara ndandega pasina handina support handina chii. Alright. Ndakungodzengerera ndega. Ndikati ndo zviripo. Ndagara paya ndazoendeswa kumba kuye. Maiguru ivavo vaipenga vaidya gaka. Ndaigara ndakazvivharira dho ndakasvika ndikapuwa rumu yangu pamba ipapo it was a family house. Ndikapuwa rumu yangu atezvara vanga vachipo wasati washaya ndikasvika ndikapuwa rumu yangu asi maiguru vangu vaita kudya gaka. Vaipengei? Watora murume wangu. Alright. And for sure that's nhema. Ndagara paya. Saka maidi maivata sei mamapuwa majute? Ini ndine room yangu. Ini zvandakaita manje. Zvandakazovaita baba manje. Ndikati iwe wakandinyepera kuti hauna mukadzi. Saka zvoita pano. It's either ini ndosumuka ndoenda. Kana kuti wovata mumba mangu zvachose ukangoenda kunovata koko ndikuenda nekuti wakati hauna mukadzi wakarambana. Zvikanzaiwa havana kwekuenda ndikataiwa mangwana handidi kunzi ndine utsinye ndikuitirawo iwo ndiwakatanga nazvo. Saka iwe wangoona kuti uchilambasta uri wega maiguru vasingasa chirega kuwana lambasting? Aiwa Sisimeli ndo mabasa enhema iwayo unenge wambonyeperi munhu taura chokwadi ini ndobvuma kana kuti ndoramba. But maiguru vaongofikisa kava vasirivo vakakunyepera? Ava maiguru vari kundishungurudza neuku nokuti vanga vasingawani lambasting kawa kutora lambasting yese every day
saka vairega kushungurudza here inini yanga isiri mhosva yangu Sis Melly. patina iwowo yanga isiri mhosva yavowo zvaiwa kolawo aiwa mununda zviwe ongorega kupakurawo zviri feya handichiona ongorega kupakurawo zviri feya orit endera mberi ndobva zvadii saka wanga vavongorikita kwako everyday kwamaikura vacharikiti pasisina kurikita Sis Melly nekuti ini ndandakandoshushirawo kuti koiwe sei wakazondidai handiti muri kuona iwewo wakatinyepera apasisina rugare kwese kwakusisina rugare ukokuna maiguru ari kushushira inini wokusaidi kwangu ndiyambudza kuti iwe wakandinyepera sei ndo zvainetsa izvozvo apa puta semunhu wacho aiti ndichakuroora kana sei akaenda kumba kwedu hapana pandaisvika ipapo ndichitenderedzwa ndaingonzi ndikugadzirisa mari yekuroora imboshingirira ndiri kugadzirira ndozoenda kunoroora hapana ini ndikati panapa ndaitiswa pano tanga takunetsana futi kubonde kuyaina ndichadi uku ndikuyamusa chana changu ende munoziva zvinoitika zvinhu Sis Melly pane kana une nhamo kana une nhamo imwe ndo painoda kututsira pamusoro ndinetsana kudaro apa ndaiyamwisa akangondibata one day neimwe nhumbu futi ndaita futi imwe nhumbu tiregawo zvino nhamo yaita kuchipfunya chisero ii haaende kubasa inini paya pachigara ukumimba uku chimwe chana chiripo chiduku uyu mwana kaita wekutanga akazodzidza 2 years ndatione chimwe chana ende iye fuchitu ndakamuzvara ndega murodhi ndichienda kukiriniki ndega kwa vanga varipi baba takati katakuenda kukiriniki nhumbu yarwadza ndobva ndakanukana kuti takanonoka kubudamba ndikangozvarirawo parodhi ndakazosara ndosvika kukiriniki hangu ndaane mwana ndokuzvara mwana uyoyo tagara paya uyu mwana mudiki achingokwanisa 2 years mutimbo wababa hauchashandi mba hakusisina chu iwe wakazozviziva sekuti mutimbo wachashandise zvawanga uchiita wanga usingasadi kukwigwa tanga takuita kandi pane mumwe mwana wechitu saka panga paane rudo kwanga gatovepo hago narazaro wako ndakutongoti ndakugara kandichaendepini ndanhumburiswa futi orai saka rudo kwatovepo asi kuna maiguru kupota achiinda voka havanamboenda saka asi maiguru vangoripo ipapo vakagarawo waripo ya uri soja ndobva mubedroom hamusisina ukakwandira hakusisina chunhu ndambogara ndambotanga ndichishushira 6 months gore 2 years 3 years ini panapa ndikuteretiswa pano apa ndini ndiri kushanda ndiri kuona kuti vana vadya vapfekei naivo bobo wacho wapfekei kuwana kuchikoro ndini zvose apa bhoso apa zvakare chikiti ndichako chiri kurohwa warambidza kuti aende kuna maiguruka saka uri kutsva kwese punishment plus move nhamo dzacho dzabva dzese zvabva zvatutira manje pandii ndikati kochikugarira pano chi namaiguru angu atakazenge tagadzirisana takuwirirana namaiguru manje nekuti nhamo katese tatine nhamo imwe chete saka tanga takuwiriranawo zvishuu aiwa kukurukura nhamo dzeduwo takaregererana paye tese tine nhamo imwe takuwirirana aiwa tinowirirana kana nanhasi kazoti kondikupirei handina kuroorwa ndazvara vana vairi apa nhamo pamusoro pazvo ndikasarimira inini hapana chinobuda ndikataiwa baba mwana apa maiguru vaishanda wei kuti maiguru vaitodlawo iwe maiguru vaitongomii apa manje ini ndindanda kumira kuti maiguruwo kugadzirigwa saizi chako chaiko wakuchengeta mburi yose imba yose maiguru vakuzemberawo inini kana vakutoona kuti babava hakusisina chinhu inini kobhosho ranga risingasamiri zvanga zvafamba sei hapasisina pabhosho tese tamunzara hapasina kochii chakaitika kuti bhosho riisamire hameno kuti chii chakaitika
maiguru pamawagadzira maiguru ndofunga ndevakati aiwa kaunga ui pano wotora bhosvo rangu woda kutobhosvogwa uri 1 kuridza bhosvo uri 1 indisina rega ndichingogadziva kuti shaye bhosvo racho tose ndofunga ine ndinotsvagawo ndaenda tone nhamo yekuti saka vana zvavakura vandoenda kuchikoro saka ndichazvifambisa sei ane maiguru angu tatakuwirirana ini ndindaenda kuenda kubasa ndatifa kutobika poto 1 tese ndotenga chikafu changu ivo ndo vanosara pamba unomeka shuwa kuti wasiyawo mari yechingwa makuseni masikati vachadya ine vana akola aiwa iwe ndiwo munhu akawacha manje wakawachiswa kwene zvekutamba ini ndazoka ndikati inamuri yanditamba tsvina tore pasipoti yangu ndatora pasipoti yangu pepaya ndikati ndatora pasipoti yangu sikanzi nababa wayo kutotora pasipoti munoti munoendepi kweni ndikati aiwa ina ndobva ndati garewo bva ndaonawo shamwari yangu akazonditsvagirawo basa ndakangobva kuzimbabwe straight nekuya kuno kusouth kubasa ndobva ndasiya vana pamba paya pana baba asi bhosvo derakaramba richimira dei wakauya kusouth ipapo ndo paisingazivi kuti zvaihodi Sis Melly nekuti chonjanyanya chungurudza pa inhamo nhamo chaiyo ndabva ndauya kuno kusouth zve ndikati pamwe ndikambovasiya babava pandichadzokera kumba tonosvika tichidi tichiwirirana ndauya ndashanda aiwa mari ndaivatumira ivo baba zvese nembatya ndichivatungira vose namaiguru vose akola uri soja chacharo iwe ndiwo unonzi retired brigadier namo inonzibvisa Sis Melly unenge wadzidza waona utounyatsokuona kuti pana baba asina yekutamba abva ndadzokera kumusha kwekwe ndikasvika ndikati baba sinzira achimbovatumirawo kamari zvinhu zvichifamba pamwe ndosvika ndikatambirwa ndakasvika ndikaudzwa kunzi manga muchihura muri kusouth africa ikoko munoti pachirwere nemunhu anosina bhosvo ranga raakushanda ini ndichingobva ndichiuya kuno kusouth vakatozi ndofunga girlfriend vakaita girlfriend ndichiko ndo yakavasunga bhosvo vakatosara vakatomitisana vakazvara mwana handi mukona saka pakungouya koko kusouth africa kuno kuiwa bhosvo rakasara rorira vatozaisana mwana kolaka ndangoti ndikati hapana kuipa senzi tatakangogarawo pandakaenda kusouth kwacho papasisina chinhu saka ndatojerawo inedzoke kubasa kwangu shande ndadzokera futi kumba ndadzoka ndichingozviitira zvinhu zvangu ndokuzoona kuti indi ndikutoitiswa ndikutotumira baba vaya mari vakutochengetana nemukadzi wavo umwe uyu munyowani asi pawaidzokera kumba bhosvo racho waimboridzigwa hapana Sis Melly zvava zvatobvarana 0-0 saka zvawaingoti ukasvika iwewe bhosvo kwauri haririri asi ukangobva iwewe kuna maiguru nouyu muduku wawe wechitiri uyu bhosvo rorira kuna maiguru hakusina chinhu guru vakangoti enda kutogarirawo vana vangu ndichadi hapasina vaitoibatisawo vakati ndongonzwawo vanhu vachiti hameno kunenge kwaane mwana uku ndikati inini manje mari dziye dzandakutumira nchiti mari yevana yeschool fees mari yevana yemanifom mari yechikafu yakuenda kuye ndikati vatozvivharisamakutochengetsa nemwana yeye ndikataiwa baba mwana inini ngatichingoudzanai kuti hapasina ini ndopeka mabhegi angu ndoenda hangu zvikanzaiwa zvidi kudaro zvinozokanganisa vana iwewo ukazotaura kuti tarambana zvinokanganisa vana ndikataiwa nekuti hazvibeteri tiri chine chii kana takagara panapo zvekufadza vanhu vekunze uku vachingoona maiguru neni tiripo vongoti hei vakationa vana vachingoti zvavo izvo havazi kuti mumba womutu kutsva mberi nesure nenhapo asi iwe pawaigara kuno South Africa paipa uchiziva kuti kumba uku kwatove nemwe mukadzi wanga usingaridzisiwe here kuno iwe handinamboridzisa ndakambotanga ndakatendeka mazuva ndisati ndaziva kuti baba havachadi ndanga ndakatendeka fani asi obva ndakazoona kuti koivo watoita vatoone mwana saka inini ndinda ndichitopanitywawo aiwa ndangoitawo zvangu
Okay, all right. Saka apa ndinongodzokerawo kumba ndongonoonawo vana vangu ndoonawo maiguru kana ndichitengawo zvinhu nongotengerawo maiguru angu matenesi kana dziri hembewo nevana kana chiri chiini namaiguru angu aiwa hatina problem kana nevana vamaiguru aiwa tinowirirana kwaziye zvino munhu anotumira mari mwana wamaiguru mukuru. Okay, saka vana vako izvozviso vana maiguru ndikamati vana baba vavo vavo nekuti vanongogara veseka ipapo namaiguru acho. Baba ava ndo vakubuda manje vachienda because kuti vachiunza umwe munhu wetatu vana vakura zvaakunyadzisa. Alright. Saka ndo vanoenda kumukadzi wavo iko kuya uko. Ivo ndo vakubuda vachienda kana nyangwe ndikaenda kwenini nongonosvika ndichipinda murumu mangu anda ndine rumu yangu nongosvika ndikupindawo murumu mangu ivo vanongobudawo vachiinda kanawo vakadzokawo kana musi wavavatawo ipapo tinongovatawo pambedha ipapo pamwe chete tese. Asi havakumbiri havo. Gore rino iri ndo randakati ndainda ndopavakatanga kumboda kuti pano ndikati baba mwana makandikumbira kuti ndingogara for the sake yevana imimi neni hapachisini. Saka unonyatsoona kuti munhu akudzoka kwandiri pandina ndichati nokuti waane mari waane mari zvakushanda. Ina hangu handina mari yakawanda but at least ndokwanisa kuprovida vana chikoro nezvese zvavanenge vachida at least zviri nani. Ivo vakutoona kuti ndoko vakaita wrong move. Apa maiguru vachadoshandiwo vakatogara chingoza kuti hamaini nonditumira havo zvose vari kujobu. Maiguru anoziva kuti aiwa kunouyawo zvinhu zvinouya ndakavatengerawo aiwa maiguru vangu ndakati mwari ndiregererei kana ndakavashungurudza mwari ndiregerereiwo ndavatengerawo gumbezi aiwa sori vakoma paipa yataingoita zvinhu zvedu tisingazive kuti mwari vanoita sei ndavatengerawo gumbezi ravo aiwa vakafarafana. Apa vanodla iwe chikafu ndounotumira and everything vana vanokuchengetera. Vana vako mukura zvakadii? Ane 12 years ane ari kutena 14 mudiki mudiki ane 12 akatena 12. Saka vasi vanochengetwawo zvakanaka namaiguru. Aiwa vana vanochengetwa zvakanaka but problem yapo manje ndeyekuti baba ava kuti uchafona uchati chiriudzaiwo kuti zviri kufamba sei kuvana havachadi vakubhoekana nekuti ndakati bari handichatumiri saka munhu iye angomudhura kwaugo unofonera kamaiguru vako. Ndinofona ndichitaura navo but at least ivo maiguru munhu anorwara handiti saka ivo ndiye munhu wandee ndakatotasira kuti at least ndiye munhu ari panoona kuti vana vadii. Asi chinhu chandakaona sisime ndechekuti barika sometimes unopinda pamwe usingazivi handiti but kana waziva ka iwe ndiwe uchadhicida kuti ndogara kana kuti mumoramba chungurudza ende moshwazveshwa ini ndakaendawo maiguru aya ndisingatomboziva kuti vari kuvaingonzi pamwe ndakazoziva kuti vari kuvaingonzi vachainda ndikatoona kuti izvo ndandi kutotambudzisa mai vevanhu umiregai ndizvisumukire nhamo yacho ndeimwe chete. Saka barika sometimes varume they are not honest. Pambacho asi une moyo wakanaka hako une moyo wakanaka ufunge une moyo wakanaka pakuti mai ava una maiguru havana kuvarasa nanhasi ndo vanotumira mari kuti vaite cater for vana vako chikafu and everything. Iri shurugu ichinge regaiwo richifamba nenyika richinda rakadaro. Shurugu iri richatoona nhamo ndinogara chingoti mwari musaita kuti baba ava vafe vachengete ichezvo chaizvo vana vakure vanyatsoona kuti izvo vakasiya izvi zvinotorwa nevamwe vanenge vari nani kupfuura ivo. Asi shuwa hazvo chokwadi saka iwasati warogwa aiwa handisati ndoda kumbochengeta vana vangu vakuri. kwadi kuchitsvaga pako pamba iwe pekuti utore vana uise vana pako pamba utumire chikafu kuvana urege maiguru vari pamba pavapa. Chonoita chekuti handina munhu ari reliable wekuti ndingapa vana. Alright. Chandiri kutongoita ndechekuti ndiri kusevha ndiri kuita masavings ekuti ndikagona kuenda next year ndonotenga stand yangu then ndovaka at ndenda. Saka uda kuvaka munharaunda imomo? Aiwa ndoda kutsvaga musha. Alright, kumwe kure nababa?
kure navo. Saka ndopo vana vacho unozosiyana nacho zvisina munhu ari reliable still. Ndinogona kutsvaka handizoshayiwo. Oh. Ivo vana vacho vanenge vachikura kuzovakawo nekuzopedza nekudii makore anenge achifamba oyo vachikura sinzi vachiri kuchikoro. Ndizvozvo. Saka pabarika apa sometimes varume vanonyepa ende varume ndo vanotuma vanhu kuti vaite zvisiriso nekuti paanouya kwauri anenge achikunyepera. Handiti uku mukadzi wake anenge achimuda uku kwauri anenge achida. Saka paanouya kwauri akanyepa akati iye mukadzi wangu handichamudi iye sekazenge uya wanyengwa anogona kuita zvaanoita like ipapapo kuti inini vakazenge vakundisiya vaendawo kuvasvika vasungwa chinhu chavo hachichashandi kwandiri ende munhu wacho like munhu aitoziva inini vobva vasungwa chinhu chavo hachishandi nekuti uyo anenge achidzivirirawo kusaiti kwake handi muri kuona nekuti anenge audzwa kunzi handichamudi. So sometimes we feel victims yekunzi waenda pabarika kana kuti wadzingisa umwe pamwe unongositomborunawo kana mhosva. Ndizvozvo. Ndo zvazvinoita nekuti chinhu chinozibarika chaicho chaicho haina handidi kunyepa achitombofadzi achitombokomboreri zvachose ende chine makuva mukati. Ndizvozvo. Kuti waona kuti vanhu vanosvika kana pakuurayana chaipo chaipo nenyaya yebarika. Nekuti dai kuri kunzi inini ndaive nemwoyo wakashata mazuva aya ndaishungurudzwa namaiguru vangu pamwe ndaitogona kuita chimwe chinhu chakaipa kwavari. Handizvozvo. Handiti muri kuona. But ndakangozvinini pisa zvezvo kungoti nditi ini ndii ndavinga munhu. Saka zvokuchasororwisana nemunhu ndaigara ndakavhara dhoo ndisingavhuri dhoo. Ndaimuka makiseseni wangesakarira ndowacha manapukeni mwana wangu ndoyanika baba wacho wachiripo ndopinda mba ndovhara dhoo. Saka unozoona kuti varume dzimwe nguva zvavanoita vanoti barika rakanaka nekuti ndo vanoriita but havazivi kuti zvavanenge vachiita izvi vari kukonzeresa nekuti at the end of the day kuna vakadzi vasina mwoyo anotokuuraya kutokupengesa kana kuisa chimwe chinhu nekuti wamuvinga kana ndainenge achiti wanditorera murume wangu pamwewe wakatonyeperwawo zvako. Ndizvozvo. Saka handizvozvo Mary. Kwaita Kola, thank you for being honest. At least waita honest kuti anyway indi ndakatonosvika ndikatonoshungurudza ndikadai ndikaushungurudzwawo neumwe wakazouyawo bhosvo ragadzigwa roramba kumira. Thank you very much. At least vanin'ina vari panapa vari kutora manotsi vari kudzidza. Exactly. Thank you. Inini ndakazongoudza kuti kana wakatondinyeperaka hazvine kuti tapapi inini ndichakusiya. Ende for sure ndakabva ndatongoti rega ndiende ndione zvimwe zvekuita nekuti hapana chaunokuchigarira woti uri kutambudzwa nhamo ipapo woti murume wacho zvaakutoitawo zvake wotoona kuti hazvibatsiri. Ndizvozvo. Alright, maita basa. Alright, thank you very much Kola. Thank you. Rega titore Kola vari kufona. Kola, hello. Oh, hi. How are you? Ndiri right, muri sei? My phone and my phone. How are you, Sis Melly? Ndiri right, muri sei? I'm very, very well, thank you. Yeah, I mean, the doctor Nyaya Yebarika. Yebarika is not good. It will just leave Lana in tears, even not Vana Vega, but the one involved in the Barika. Nyaya yangu yakamira so. I have my ndafara unozati ndafara sei Kola. I'm so happy. I'm so over the moon. Ask me why. Unoziva kuti why. You know why. Ndandakakuteya. You know why. Wandifonera uri sober for the first time. Kundifonera uri sober. Kufona uri sober kudai. Kola unonyangadza. Unonyangadza wakatagwa. Aiwa, hande kunyaya. Hande kunyaya. Hande kunyaya. Aish, kwaindepi aiwa ngadzoke nenyaya yake. Ngadzoke Kola. Kola anotinetsa. Kola uyu. Mina ndikudzai guys zvakola uyu. Kola uyu kauyu mu plus 44. Anondifonera kana na 2 AM. Muri kunzwa akaparara. Muri kunzwa akaparara. Moza kunonzi ndiye munhu ndakuzati ndisafona
paka ndigobatwa nope nechikoti achingotaura kola ushi akundifonera nhasi ndafana fani kudza kuti ari soba mufunge ndibhururu wangu kola uyu ndibhururu wangu anofana chero paadira chero na 2 am chero na 3 am paangofunga kola anofona zvake akazvidhakigwa akacho mirai Sis Melly musandikate mirai hold on wait chiri kucheni chekuuk iko chane ndichiudzwa nakola kola ai Sis Melly munonyatsa ai bvapo tiande kunyaya siyana nezvekuti unondinetsa iwe ande kunyaya ande kunyaya. No, that's fine. So what happened is this. In family yangu yakarora mukadzi anditi. So yarora mukadzi vanga vari like my beds lovers. I mean, fresh from school, and it. So arora mukadzi wake they worked hard. The wife was working hard so much. So achishanda so much, and my brother managed to get to accumulate some wealth, right? Saka accumulate wealth yake vakaita mhuri yavo zvakadadisa, and the family, everybody admired their family. It was just a beautiful family. Saka vadero zvapo. One day andazi yakango aina kumburamba munhu yakangobuda then vaenda small house was pani small house yainetsa saka yakangobuda yaenda anditi saka yaenda then maigura havana kutera or anything and yabuda yaenda kudaro he just left the children asaingouya and achiuya haana kuramba mukadzi first wife akangoramba achitudza and anoti achikudza nyaya dzekumba kwake ka unofunga kuti ari kuramba make everyday ukamufonera achimudzoti awaibrother anotokuzoti megura kunhasi vandibikira chikafu chakanaka vanotokudza nyaya dzekunge vari mumba imomo vapedza kana 3 years vasina kupinda mumba but he would come vachiendesa vana kuchikoro sometimes but vanga vasinganyatsosupply all the needs. Saka vakazorora mukadzi wavo small yavo mva vamurora mva vamuvakira vavarora foot another one pane 3 vakazoita about vakazoita 4 vaita 4 vamwe 3 vaibirana zviya but the first one she was so quiet and very prayerful and vamwe 3 havaina nguva nyatsozivi because I never got involved because ndakakuno pekutanga ne so happened kuti maiguru akatitambura nevana vana vaidzingwa kuchikoro tichibatsirapo nepapo vachienda kuchikoro vachingobhadharwa nehama dzavo tumbopichana vaitorarama nekuita mavegetables pamba so vana vakazokwanisa kusvika kuenda kuuniversity saka wokutanga akatoenda kuuniversity kuzimbabwe akapedza university yake apedza university yake imagine ndobva abva ari mu4th year akamboita depression akambomira chikoro akazodzokorera chikoro ari kuona zviri kuitwa nababa because baba vanenge vachiuya kumba vachiita kunge vari involved ovasiri and also vakadzi ava vakarorwa nababa vanenge vachitumira mamessages kuvana through vana because vamwe vanavo vaimboya kumba vanenge vachitumira through vana mamessages. It was so sad. So what happened is that vakazoita sei mwana apedza kuita aigara taienda kunonamata kumakombo kunamatira this marriage tichinonamatira tichi so mwana aityika mwari ini ndaiti ndikaenda kuzimbabwe munhu aitobatisa bhegi rangu kana mari yangu it was the guy so vapedza kosi yake akazodzokera chikoro akapedza kosi yake apedza then his first salary atambira mari yake akatondifonera akati atete ndatambira mari yangu ndida kumbofadza mama kutambura kwese kwatakaita nezvaitwa nababa nezvibarika zvakandidepressa but then okay now I want to do something my first space can talk about my and for
munospenda time vavadrive kukumva atoti munospenda a day nakuku vatoenda ikoko vachienda vachidzoka kumba ndianga asaraka kumba vanoka pamba pane munhu kwakuzoti manje munhu aenda kupi because he was just a prayerful guy anga akangonyarara saka vaona titatogara panze for a long time hapana munhu ari kudera vavazoti kune mumwe mwana apindeni pawindo mwana mbapinda only to find a dead body akanyora tsamba yekuti zvone it was because of the barika, you know. And you know it's sad. Takanyaradzana nemuroro wangu tikati Mwari mbavasara ndi vamwe vana. I just feel like crying, so sad. Mbavasara ndi vamwe vana 3. Saka these vakadzi ava vaimunetsa here. The coast was quiet. Quiet. Vangu wakabati. Vangu bebe kuwira. Vangu inda katumenda kuti mwe funeral babu. And the funeral was like kids and what was just connected. But it was really just fun. So we back come we try Masara wanawake mwana kashika mwana nganda kutavi doctor mama, you know what? I know brother yangu rede kanganisa kusonga ya mama ilemba kuchingeta rai. And then I'm going to put that through to it was my brother. I can only family you guys what my family about it. When I actually know everything that you was one I can be working. When Hold on. If phone yako yakuita chidreka wachinja position pawanga uri network. No. Same. Ni yakudreka atishakunzwi. Atikukunzwa. No, chinja position. Atikukunzwa. Sorry? Right, we can hear you now. That's same place. I don't know what you happened. Wasira pakuti and then you maka break a window and then you found a dead body kuchinzizvo. It's because of the barrier. Okay, fine. So my girl kazosara nevamwe vana 3 vasara nevamwe vana 3 you know, she was a prayer woman, but you know, you just have to unongochingo encourage uchingoita sei and so tichingo encourage kudaro vakavhasara saka vakasara nevana 3 vasara nevamwe vana umwe mwana anga aremere kwemakungu achiita chikoro chake chekutave doctor asi koko kuchikoro anga asina kuendeswa zvake nababa vake anga akaendeswa nehama dzamai vake nekuti hama dzamai vake vanhu vanenge vakabudirira even hanzvadzi yangu ine mari but yange isingabatsiri kusvika pekuti vaidya nemavegetables and vamwe vana vekumwe vachiuya and vamwe vakadzi vachitexta, you know, in these days of technology vachivaisirawo mamessages ezvezvekunyasoratidza kuti but she never did anything wrong and you know, unless asina kutudzake, but you know, she was so quiet and so nice person. I don't know matter, you know. Saka mwana mvaitoenda zvake kudzidza kumhiri kwemakungu. Do you know kuti mwana aifona anakwanisa kuya kurufu rwebhutu yake, saka aivukana achifona ifunga bhutu vake vakafa ndifunga ari musecond year. Bhuti vake vapi? Vakashayika veve vakazvura veve. Alright. Yeah, before vashayika vakashayika iye ari musecond year asiri kupamba aenda kumhiri kwemakungwa.
So aigara achifuna aichengeta mai vake atiti mama kwete kuchengeta as in financially because aitochengetwa kuendeswa chikoro, but he was encouraging mama vake kuti tona mama, you know what, saka mwana akarwadziwa nebarika ramai akasvamba kuzviuraya. Yes. And pekutanga angambomira chikoro aita depression iri serious. Okay. Iri serious kwete, you know, mental health is very real. So anyway, saka uyu ari kuAmerica ari kubetsera mai vake. Only one day to be called nemapurisa kuti mwana awanikwa akazviuraya mumba. Upi futi wechituu futi nemwari akabva aitawo same thing, ende kuzvita kwaakaitwa same thing hatina kutombozomukwanisa kumuona kana body yake because akatotikumbusa akatozobatwa kuti muraini manga manhuhwa, you know, mamanhuhwa. Saka wakashaya kuti chichaitika, akaziya anyora tsamba yake, akanyorawo futi tsamba yake achitaurawo kuti I couldn't sleep, I couldn't take it anymore. Kana uti vana, you know, yes, he suicide, but yo hauzivi kuti kana kuti pane vamwe vakaroorwa vanenge vachiita mishonga, you don't know those things. Saka you know what, vese vanoda kuti abarika nevarume vevanhu ka, consider us children first. Consider your vana. It's not only about it's not only about the men. Consider your vana. Yes, tinoziya in our cultures, even sekulongwa in vakadzi vairi, but vakadzi vairi, it was a traditional thing yekuti mwana wanzvadzi anouya zviri official zvokuti, you know, it is official zvokuti pamazuva ano zvokuti ndiri slay queen uri kuuraya vamwe vana. I am telling you, ndakashayikirwa. You can say kuti I am different. Vana vakapindira nyaya dzanamai vavo kana kuti dzanababa vavo. I am telling you, barika rinoafekta vana. Rinoafekta vana. Dzimwe nguva vana ushakutombovaudzi, but vana vanoona. They can see what exactly is happening on the table, and they can actually feel for their mother. Chakangondirwadza vana ndikuti vana vanozvigara utsitsi mekuru vangu, vana vanozvigara tsitsi mai vavo, because vakachema for a long time. Ine pandakatotaura nanzodzi yangu mwana afa kuno kumiri kwemakungu, vakatotaura vakatoti zvoni atofa uyu, you know, just like that. And you know what, every time ndinogara chingonamata kuti Mwari ivaiwo nevamwe vana vavo vasara vasafunga zvozvo. Mwari chinguvaiwo navo, you know, vasafunga nzira iyoyo. It's a sad story, guys. I'm here to tell you, kana uchifunga kuda kuita barika, itaku. Barika rinoitwa riri structured. I don't know whether it's now doable these days, but I'm telling you, I don't think it's no longer doable. And even not now, even makore akudhara ndifunga kuti zvaimboita nekuti zvinosiya vana vachichema. If a child is gonna die, even asiri mwana wako naturally, biologically, mwana webarika handiti unenge uchiti mwana wako kana akuzofa. You know, and things right now they have turned upside down, and I can't tell you what's happening now, but it's so sad, and you know, it's very sad to the Barika women. It's very sad, and to my brother, but to Amegurangu, she's at peace at these days, and Mwari akavasimudzira nekuti Mwari vanobvisa misodzi yevanhu pamatama. Mwari havatisiye takadaro tiri pabarika. You know, even inokada kuita pabarika nemurume wangu, we can joke around tikati, so you know, like you were saying kuti ndinogona kudai kuwadzisa mumwe munhu hakuna kumbonaka kuita small house. Varume vakawanda vasina vakadzi vakuru kana vadiki. You can choose. The world is so full of men who can love you.
who can cherish you. How can you want to go cherished but no one to cherish another moon? I don't think it's right. It's like I don't know. It's up to us. Yeah, what a sad story. Yo, I just hope kuti vana vamai guru vako vasarava they won't take the path yakatorwa nemadzikoma ava. We just pray. Tinogara tichinamata, and we just ask you as well kuti murambe muchingotinamatirao zvinotodistress now, and you know what, at the moment they are doing well and we love them, we always like them, and I want you kuti mugotara ramai guru vangu and one of the children because I think you want to hear from her. And ashitana namai guru vangu vanenge vachingoti tete zvakaoma tete. You know, it's so sad. Saka, you know, I just want to say to you, thank you for this program. It actually can build families, those who had bad intentions. Kuenda kunopindira mudzimba dzevanhu hazvisi nyore kuenda mukicheni yemunhu. Imagine if ukanotengerwa imba yako hazvisi nyore kuti umwe mukadzi anosara kunon'ona. Yes, isusu tinogona kuti varume vedu vaenda vanoura whatever, but even kana vaenda we don't have that evidence. Hatina evidence yekuti ari kuenda kunorara namainhingi, and ini nhasi tiri kuda kufila kuve naye. So that's all I can say. I'm not a preacher to say a lot of words, but don't do my words and I Sis Melly. Thank you very much, Kola. Thank you. May God bless you. Thank you. Thank you very much for sharing the story with us. Right. Yeah, guys, I don't know what to say. I don't know what to say. Manzwa zvataurwa na Kola. Udanzi vana 2 umatopedza chikoro chake cheudokta akasvika pakuzviuraya kufollowa path yakaitwa nabhudhi vake vasiya vanyora futi tsamba kuti I couldn't take this barika thing rakaitwa nababa, akabva azvipudza. Munin'ina vakashingirira vakamesa chikoro akaenda kumhiri kwemakungo kwaAmerica, vakadeedzerwa futi kunzi munauro akazviuraya futi anyora futi tsamba kuti it was not sit. That means all along depression iyoyi aingofamba zvichingomudyawo mukati. Anditi maona, I don't know if there is anything else to say, guys, but here we are. Tina watanzwa only those 2 callers vane zuro vekungoya vachingoti isu tiri kunakirwa nebarika. Actually the rest vese vanga vachifona panapa, guys, ingori kuchema, ingori one problem after the other, kuchema chete. Antimaona hakuna munhu ari kuti ini tiri kunakirwa nditorimo mubarika vese vari kungochema, vanhu vakawanda vari kungochema. So guys, I'm not telling you what to do, but I'm just saying kuti decision ndenyu kune vechidiki vari kukura. Handitika hanzi namatira isi barika is our culture and it used to be done better in the past, but now varume are no longer able to do it well due to changes in lifestyle. And very true, I do agree with it. That barika raitwa kudhara vanhu vachiwirirana, zvandataura zvo kuti mukadzi mukuru aitosumiwa kana kuti mukadzi mukuru ndiye aitonotsvaga umwe mukadzi kuti uya uitechi, asi panenge pachitori nereason. Zvasingangoitigwi nje for fun. Antimaona kuti baba vanofanwa kudya magambi maviri. Aiwa, zvaitoitirwa for a reason yekuti maybe mai guru vatadza kubara mwana voti ndakunotora mwana wehanzvadzi yangu, kana kuti ndakunotora musikana ndaona akadi akadzika mari muraini ouya panapa kana abvuma tidii tigatisira chibara vana kuti musha ukure tirambe takachengetedza zita remusha. But ndisingazive barika remazuva ano kuti barika remazuva ano varume vanenge vachiriita anenge ane first wife yacho nevana varipo. Handika onotora zvomwe mukadzi wechi2 otora zvomwe mukadzi wechi3. Handika reason inenge iri yechi angove makaro, guys, ekuti munhu anenge aida ngorikita magamba akawanda ndo anenge angove makaro ekungoti hamene singazivi magamba acho akasiyana here. Unfortunately hapana murume amboti afoni. Panga pane murume afonawo achitaurirawo nenyaya yekuti yebarika. Handimaona vaiko zvino havacharigoni, ende vakudhara chaiko chaiko vaita barika vaitowirirana. Vanhu vakare mufunge vaiwirirana. Watoona chinzi nhasi iju tiri kuenda kwamai guru kunorima, vese kwamainini vachienda kunorima kumunda wamai guru. Vamai guru vapedza voti kwamainini kumunda wamainini kuchibikwa mupoto imwe kusina zvokufungira nauroi kana chii. Iko zvino mai mwana kungoita barika mishonga yega, murume wacho anodya madzvinyu kukura dumbu mai mwana nekuliswa madzvinyu tsvina yose matakanana zvidhanana chii achingodyiswa nekuiswa mubhodhoro nekuiswa muhari. Handiti mazviona. So guys, iyi ndio nyaya tanga tina in brackets. Handitika
hanzi mamwe machi anokurudzira zvawo Grace Edley kuti Barika vaite, but vana vacho vemazuva ano ava vechidika neexposure yetechnology vanenge vachingochema iko kuchipostori ikokoko, vanenge vachingochema, vanenge vachingo Faith Moyo, I don't know what is happening. Faith Moyo, imbo restart your phone. Vanenge vachingochema, even though machurches chaiwariwa anotaura kuti hanzizvo murorai vakadzi vobva vachitogwa muchechi imomo, but vana vacho vanenge vachingochema. Hapana zvokuti hanzi takanyadzogara zvakanaka chaiko kunyatsa kuti mapostori amaiona aya vachinotengesa migomo vese, akusisina iko zvinezvi, akusisina. Hanzi fonerai vhichani wadide zvokuti tukwe iwe usataure mazita evanhu. Yes, I now understand, Leonora. I now understand why Kola is always calling me. I now understand why Kola is always calling me. Anondifonera ake paadira na 2 na 3 a.m. chero paafungira zvake kufona anongonifonera. I now understand kuti there is something that is that is happening behind mukati moyo wake kana mupfungwa dzake kana mukati mopenyu wake. She has been through a lot. Kola abva kufona andimaona, so ndakuto understand why, the reason why achifona achidaro. Then paita comment yalafunisa, my sister, she passed away last year because of this Barika. The guy lied to my sister. He said he doesn't have a wife or kids, but angatone 3 vakadzi miwi, but vaisabata vana. So sister yangu yana nhumbu ndopa kazoona pamba pakuya vakadzi vaya asi varume. So right, handi muri kuona the sad story. Hanzi keep talking to her now. Ndichataura naye ndakafara and I'll answer her phones ndakafara ndichinyatsoziva na kuti there's she just want kungotaurawo wachingosekawo wachingodi iko zvinoda kuzonyatsodaira kola ndakafara. I didn't understand, ndaingoti maplatform kundinetsa kwaanoita, but iko zvinoda kuunderstand now, and akafona anytime I'll just call, I'll just answer ndichitaura naye. Hanzi yari Leslie, andina chandatomboziva Leslie kazingisa, nditori murima handizivi, chatonzomboita catch up ndinzwisise kuti zviri kufamba sei. Now I'll answer her anytime ndichitaura naye, because maybe she'll be having a lot in her mind or in her heart or whatever. Anditi maona Loveness, very sorry about your sister. We are very sorry about your sister as well. Guys, nyaya dzakadai sedzogona futi kuvhura mavanga, anti mashona dzogona futi kuvhura mavanga, because it seems as if Barika shone makuva pasi akati one day, anti mashona. So now people are starting even to open up through writing or what, anti mashona. So zvinonetsa ameno. Anyway guys, kune vese vafona hanzi return my cause I have good news flossy. Alright, ndaona voice note yako ndaiteerera iko zvino manhera naye ndatopinda ndichakufonera my manchi flossy. I'll call you my manchi. So guys, maitsa henyu, thank you very much. It has been a pleasure. Tiri pano tichitandara chitaura nyaya yebarika. Varume zvakare dzidzai pamunonyepa paya kuti zvine makuva mukatishi. Pamunonyepa imamuzopiwi mhosva ka. Anozopiwa mhosva mukadzi wamunenge manyepero chituya azouya. Kuti achindawo manje pamwe haana kukuchenda apiwa mimba iwa munyepera. Ndiye anenge akunzi wakadzingisa mwe mukadzi kandi mhosva ndeyako murume. Hanzi na Dre Rasta, no, I don't agree with that. I don't know kuti Dre haasi kubvumirana nechii, handisi kuziva hangu, handisi maona. Hanzi Barika rakaoma, ini baba vangu vanga vane 4 vakadzi, but too much trouble. My mom was the first wife. Kutaura kudai, my mom is no more. Now my daddy too. Jealousy too much. Pavana 17 wa baba vangu, I am the only one. Ndiri mhiri asi zvakaoma hazvo. These are the testimonies dzevanhu vakanga vakakuvana vakakurira mubarika kana kuti vakaona barika nemasiso avo. Handiti maona, handizozivi hangu kana variko vane barika ravo rinofara, handinofara, handizivi. We are not judging, but handizozivi. Guys, ndoda kutendai, Mwari akuitire zvakanaka. It has been nice tachitaura tichifara. Hanzi naweni ndlovu, ini sisi ndakapinda mubarika nefriend yangu chaiyo. Aitondisiya nemwana chinda kubasa izvo. Vanosangana kukona nemurume wangu iwe. Naiwe weini koimbotifonerawo zvotudzi. Ko weini imbofona? Weini imbofona shamwari yako chaiyo. Muri kuona here comment ya weini guys. Unayo comment ya weini guys. Unayo comment ya weini guys. Neshamwari yake hanza aitondisira mwana achitoenda kubasa.
izvo kuchikona uko mushamwari wake anenge akatomirira nenhingikiri akamirira murume wake. Maimi, wonders shall never end. Zvakaoma. Zvakaoma. Saka Wayne waregerei kufona naye Wayne Ndlovu kuti utiudze kuti zvakafamba sei, kuti shamwari yakazvii zvakaitika. No, kune Kevin, kune vakadzi vanonzi vana Wayne as well. Variko vakadzi vanonzi vana Wayne as well, they are there. Variko vakadzi vanonzi vana Wayne. Variko. Aiwa iwe Lona, zvinenge zvativhundutsa mashura ukana ndiwo kuti tabarika neshamwari yako guys, panonakidza here, panozogarika here neshamwari yako. Izvi zvokuti shamwari yako ndoda kubvunzawo, zvokuti shamwari yako inozosvika pakuda kuti abarika newe, hasi zvisiri here zvinozokonzi zvinotanga paya pandaitaura paya kuti zvinotanga pakuti unenge uchidza shamwari yako too much information pakusvika pakuiudza nezvemubedroom kuti nemurume wangu baba kwangu vane bhosvo rakakura kudai, tinova tatakadai so tigozodai, regai tigamuchire fonishi. Mirai. Hello? Uri sei? Sis Melly. Ndiri raiti uri sei? Ndiripo. Haina chida totaura hangu nyaya yangu inambonyanyureba sibereki. Yebarika. Okay. Gogo vangu vanga vakaroorwa pabarika. But zvakaitika zvamamuchimbotaura zvazvokuti barika rinogona kuuya nenzira yakanaka. Like kudhara zvitoitwa ndanemwe comment yamambopina iyai. Kuti kudhara zvaitomboitwa zvakanaka. Zvokuti papasina maproblems ekuti anozouya kuurayana nemajealous. Saka inini gogo vangu vakatonyengwa nafirst wife kuti azvizvo zvokutsvagira murume mukadzi. Handizive kuti kunyenga ndo the first ndo the ndizvozvo vakapfimbirwa murume saka gogo vangu inini vakuru the first wife vakanopfimba gogo vangu inini anozvara mai vangu. Vakatoti gogo vangu akatomboramba akati hazviite zvikanzi uya tigare tese nemurume uyo anogona kutichengeta atanodawo second wife, saka ndati ndinonomutsvagira kana ataroda second wife. Ndokutopinda kwakaita gogo vangu pabarika, and they lived very happily, and ana mama vangu nevekusaidi uko vanotonyatsowirirana. Pandakana kuurayana inini gogo vangu akatozofa this year and she was like 91 years old. So barika rinogona kushanda kana raitwa in a good way. Chete ndozvandinoda kutaura izvozvo. Right. But handizivi hangu mazuva ano, since kutaura gogo vako now was 91. Ndisingazive age yako iyoyo kuti wazotorwa kuti murume wako iyoyo unganogona here kutorera mumwe mukadzi kuti uya pamurume wangu tishee. Aiwa zvitime dzachinja idzi nini handibvumi zvinhu zvakadaro because ini ndichangoroorwawo, saka handitombobvumi izvozvo. Handowani, saka I think zvinongoenda nekuti time yachinja. But anyway, at least tinombonzwa kuti mabarika aiita zvekuti zvaive nani kare, vanhu vaigara zvakanaka vachitorarama vana wausingatombozivi kuti uyu mwana wokwamaiguru uyu mwana wokwabamunini wokwamaiguru mainini vachiwirirana zvokuti. Alright, thank you very much Muningina, thank you very much. Right. Kola ari kuti ndifonerei ndiedhei, handikwanisa kuedha panapa ndakapina namba yekuti ufone. Ndakapina namba yekuti vanhu vafone, handikwanisa kuedha, foni yangu haikwanisa kuedha. Ndikangofona inobva disturb network. Ndikaita zvokuedha vanhu inobva disturb network. Anditi inobva disturb network. But guys, maita basa. Mara kuitira zvakanaka. Hanzi barika rakudhara vaipiwa mishonga kuti vabatane nevakadzi vaidyiswa mishonga kuti vabatane, otherwise pawaiti pachena chapicha pazvishande. I don't know hangu panyaya yemishonga. Handizoziva hangu panyaya yemishonga zvakudhara. Handiziva hangu panyaya yemishonga. I want to add Loveness, but Loveness handikwanisa kumuedha, haana green button 1. She can only call. Brian, handanzi Brian kudhara tikutaura makare kuti kwaive nenzira yakwaishandiswa barika kare makare kwaive nenzira yekuti mimi maiti let's say mune mudzimai wenyu, mukadzi wenyu kana kuti maybe atadza kuita mwana mukomana kana atadza kubara,
handika maitoudza mudzimai wenyu motomuripa mombe kuti ndiri kuda kuita abarika, ndoda mukadzi wechituu achaya achiti zvarira vana kuti musha usaputsike. Handi mukadzi wenyu agona tokutsvagirai kana mumwe mukadzi wacho wechituu zvotoya zvichizikanwa kuti ndo zviripo, noti zvaiko zvino zvokuti unenge uchiwandiswa pachikona mukadzi asingasivi. Handiti mazvona, mukadzi asingasivi ozongonzwa kuti kune mukadzi ariko ozongoya pamba baiginya. Handiti mazvona, akutouya kutotonga maiguru akutoboreswa pendi kunzi chiboora ipendi kuti tiwane kuita because mudika uya haasi kutomboda zvokuti baba vasangane namaiguru. Alright, regai titorekodi. Kola, hello. Hello, yes, Sis Melly. Masquera sei. Masquera sei imi. Tasquera. This is Melly. Mutori pachirongwa. Nditori pachirongwa. Alright, ndoda kucontribute kubichana nyaya yebarika iyi. Ini ndakakurira mubarika, ndakazvarwa baba vangu vanga vaine vakadzi 3, amai vangu vari vechi2. Saka zvakaitika ndizvekudai. So first wife amai vakuru takakura chidzidziswa kuti ndiamai vakuru tasingati amai guru. Saka ndo vakatora amai vangu ari mwana wehanzvadzi yavo ani munoza tete nemwana wenzvadzi. Kubva vanogara vese varora vakadaro, then kubva amai vakuru vaya ndobva vazotora futi munin'ina wavo, munin'ina blood sister yavo ndokugara nayo vakadaro. Then later on amai vakuru vana vavo vanga vachikura manje ndobva vati ini ndakura ndakusiyira iwo mwana wanzvadzi yangu nemunin'ina wangu murume. Ndopakazotanga chaos yose manje papa because amai nini was so very young zvokuti vava vachitori neage yangu inini. Baba vangu vari munhu muhombe akakura zvokuti. Saka baba manje nokuti ichi chava chiswiti tuka ichi takaona nhamo. Sis Melly, I wouldn't encourage anyone kuenda pabarika. I wouldn't, believe you me. Takaona nhamo. Baba vangu vanga vachishanda vari kuti tichigara kumusha. Luckily nangu takazongoita lucky kuti I was a bit bright kuchikoro. Ndobva ndazoti after grade 7 ndikanzi wouya kuzodzidza kwavanga vachishanda kubasa kwavaishanda ikoko. But takaona nhamo zviya zvokuti mainini ndo vaiita every month vachienda kubasa kwaienza baba vangu. Amai vangu inini vasingavachawani kana mukana manje. Zvairwadza Sis Melly, handimbodi kunyeberai. Barika idendere netsoto, handimbodi kupera vanhu vateni vakateerera musapinda muchinhu ichi. Chinorwadza. Ende futi ini uri mwana womusikana uchizoona treatment inoichipiwa mai vako naamai nini ava. Zvinorwadza zvokuti I remember one at the time yekuti takati endai takubiridza nemabhaketi kubasa kwababa kwandari chigara nababa. Tamuka makuseni zvikanzi iwewe ndo uchasara uchibiridza. Mwana wavo manje wanga achidzidzawo iko kwandari ndiri tichigara tese takugara tese nababa. Kukanzi ndioenda kunotora anonzi ma-invoices kuchikoro. Taiita zvokubhadhara ma-school fees kupost office. Saka tainotora ma-invoice kuchikoro then oenda kupost office. Ndikati why muchiti zvinini mukadzi ndindosara ndichibiridza vakomana 2 vana vavo zvikanzi mimi ndimoenda kunotora ma-invoice moenda kunobhadhara fees. Ndakavarova unewabatikana zviye zvokuti unonyatsoona kuti treatment yauri kupiwa haimboiti haikodzeri. Sis Melly uchinyatsonzwa handikurudziri zvangu, handikurudziri guys. Zvaivawo zvakudhara but ipapa pandiri kutaura inini am 46 right now. Ndikudhara already but takasafa. I don't want to lie to you guys. Barika hariti ndiyo contribution yashingoda kuizi. Yeah, thank you very much Kola, talking from experience. Thank you very much Maita Bas. Thank you very much. Yes. Right. Hanzi nakola wouldn't advise anybody kuti uende pabarika ndaivepo ini pabarika ndakakurirapo. Ende zviri zvatiri kutotaura izvozvi zvokuti mwana wehanzvadzi akanotogwa anditika na mwana wehanzvadzi akanotogwa natete akauyiwa naye asi vatete vazosarenda vakasira mwana wehanzvadzi zvinhu zvakasara zvikachinja. Muri kunzwa? Saka zvinenge zvinototinetsei panenge panonetsa. Saka guys, handizivi. I think tadzidza nenyaya yebarika. Kana iripo topic yamoda kuti tibate handitika tionesane tifambe nayo handitika please musatye, don't musanyare, just come to my WhatsApp
mongotaura kuti tine topic yedu yakati ngaimbobatwa bata azvino kuti ndoziva ini ndongouya ndoipresenta vanhu voipepeta handitika kuti zvinofamba sei handiti vaona vanhu voipepeta kwana mwana kusvika pakuti akurova avamaini napanenge patooma pabarika apa handika saka guys handizivi I hope dei varume vanga varipo vakateererawo asi hatibvisi zvemalife kana vachazoteererawo time vanenge varipo vakazvitinya havafoni vanenge vachingotevera because vanenge vachiti mopenga imi kuti ndidye 1 kuti ndopenga ndidle 1 ndopenga vanenge vachida kudya zvakadzo dzakawanda handitika but pakupedzisira pegame rachifinishing egame zvine makuva pasi handiti maona so guys morora zvakanaka God bless you mari vakuitire zvakanaka tosangana zvakare muchikamu chinotevera handitika God bless you mukaonawo chinenge chaitika guys chapostwa musamhanye kundituka please ndifonerei please fonai direct Sis Melly maona here zvaitoko dzimwe ndiri murima manzwaka musamhanya kutoti mungotaka kungopopota muchingodidididi isusu madiaries tisina mweya wekupopota and we are not even ashamed kuti panenge pakanganiswa toti sorry kana kutoenda kuno munhu kunogadzirisa because inenge iri a genuine error handitika we don't atitore zvinhu to heart atitore zvinhu zvokuti atitombotyi kana kunyara paitwa mistake aparika kuende kuno apologizwa koto apologizwa one people they move on saka musamhanye kuti mumhanye kukanda matombo handiti musati maziva handitika so anzi Edhi varume unova Edha unovaonepi naye mangwe unova Edha unovaonepi varume vanenge vakazvitinya zvavo vari mucomment section antoona so guys mazvita henyu morora munyasha dzashe mwari vakuitirai zvakanaka kune vane ruvengo I just speak love over your lives handitika kuti muiti gwenyasha muwanigowo muchiwanawo mweya werudo kune vanhu varimo mucomment section vasingagoni kuregerera I speak forgiveness over your life kuti bitterness yamakabatirira uvengo rwamunarwo imomo mukati menyu muwanikwe muchiregerera handitika vamwe vanhu nokuti imimi pachenyu you are not saints no one is a saint handitika wanikwe muchiregerera zvakare kune vanoita judging and judgment is not yours judgment is for the Lord witsiurana one another mune zvakanaka murudo handitika murudo ndozvatinoita isusu handitika so tinenge tichingoyeuchidzana tichienda takadaro but munhu anongoita yaanoda noulife yake but zvinongotaridza zvauri vamwe vacho tozongokuignora because chitongona kuti ndo zvakakudzwa uri ndizvo zvauri handitika so guys good night God bless you take care of yourselves tobatsana handitika